Vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ini mukoma ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai. Kunyange zvangu ndakatopindawo mumarriage ndichiri musikana chaiye ainge akakwana, but nekufamba kwenguva mukoma nekuda kwezvainge zvichingoitikawo mumarriage ndakazogumisira ndazozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiitawo boyfriend, ndokubva ndazochiita boyfriend paya. So pandakaita boyfriend mukoma ndakabva ndazokasika ndikabva ndazobatwa. Inini neboyfriend iyi tainge tisina kana zvatainge tatomboita. Ndakarwadziwa apa uchiziva kuti munhu uyu wawainge udanana naye wainge uchinyatsokunzwa kumuda, but at the same time ubva wabatirwa messages pasina kana kure kwamunenge mamboenda. Ndakabva ndati zvino ndoita zvekuita sei, then mukuzonotauriranawo nevamwe vandainge ndava kuwirirana navo. Usually kana wava kutanga kuita zvemujolo unenge wava kufanira kuti unge uchiwiriranawo nevanhu vanofarira kuita zvemujolo. Saka ndaiva nemamwe mafriends angu andainge ndava kuwirirana nawo. Zvataita ndezvekuti taipanana mukana kuti anenge achida kuendawo out neboyfriend yake, then anongonyepedzera sekunge ari kuuya kumba kwako, kana kuti anotopfuura achitokutora moita sekunge mukaenda kupeace job, then mubva matonoswera kwamunonoswera nemaboyfriends enyu. But inini unfortunately nekuda kwekuti ndainge ndichipota ndichitumidzirwa mamwe masweet messages, saka masweet messages aya ainge orwadza kuti ndinge ndichimadelete. Saka ndakabva ndazongoti sezvo murume wangu iye asingawanzi kubata foni yangu, ndava kungoarchiva machats awa. Ndakati ndama-archiva kudaro, then ndikabva ndazoisa pin. Ndakati ndaisa pin, to my mistake what I did was ndakangoshandisa birthday rangu. I never thought kuti kana iyo achazvikawo pakubaya foni yangu. One day ndakati ndakarara, iye ainge atori busy achitoona zvake movie. Kunodai mukoma nashi ndakabva ndatoona paya ndainge ndatorwa nechibhakera, because murume ndainge ndamusiya ari busy zvake achiona mamovie. Saka akabva azongotora foni yangu, iye achitaura anoti akanzwa foni yangu ichivibrate. Kana zvinhu zvava kuda kunobatwa. Ndakati ndichinorara kazhinji zvandaiwanza kuita ndezvekuti ndaisa foni yangu pasilent. Saka ipapo I think kuti ndakazonyanyisa kutsvanya chibutton chiya chevolume, thinking kuti ndiri kuisa foni pasilent, izvo kwani ndainge ndatoisa foni pavibe. Saka each and every time vhesi uyu paainditumidzira mamessages, then aibva azofona iyewo on his side. I don't know kuti why ainge azofunga kuti anga achindifonera, nekuti tainge takaudzana kuti no matter what we do, inini ndinotanga ndataura newe. Ukaona ndisingapinduri, then don't keep on texting me. But iye anoti on that night he was missing me. Ainge achida kutoti tinge tichitombonzvenga sezvo tainge tatova ne2 weeks tichidanana tisati takwanisa kurara tose. Saka achitondifonera aitoti ainge akatomira padhuze nepagedhi achida kuti kana ndikakwanisa kunzvenga murume ndobva ndabuda panze tongosangana kana zve1 minute kuri kungopedza shungu dzake. Ndakarwadziwa ndikaboekana because he had disappointed me, because ndainge ndichitomuda zvekutodaro. Saka murume anoti paakanzwa foni yongoramba ichingovibrate akabva ati what is going on here. Ndipo paakabva azosarudza kuti ainge achida kuvhura foni kuti ange achiona kuti what was going on. Zvino akati achibaya akabva aona kuti kana mamwe mapasswords andainge ndakaisa, everywhere there was a password, ndokubva azongotanga kungomemorize mamwe mapasswords awo andaifarira kushandisa kudzamara achizonojuma. Akati achibaya kudaro ndokubva azoenter birthday rangu, wanikwe kuti kondo yainge itori password yangu. Maiwe kani apa ndainge ndakachengeta machats ose mukoma, machats ose zvose zvatainge tichiita, pamwe pacho tichitotumidzirana mapictures edu tisina kana chatinenge takambopfeka. Zvadaro murume ndokubva angoita zvekundipomba nechibhakera, akandimutsa mukoma achiita zvekundirova. Ndikabva ndatoona kuti apa ainge ava mahwani. Zvino ndakabva ndazopfugama ndikabva ndakumbira ruregerero, ndikabva ndamunyepera kuti murume uyu ainge akandiofa mari yainge yakawanda. Saka iye chikomba ndakazotonochitipa kuti iwewe chamari utombobuda munzvimbo, ndokubva
ndakazotiza chikomba chiya chikamboenda chikandogara somewhere. Zvadaro mukomanashi ndakangoramba ndichingotaura nechikomba changu, but now manje nekuda kwekuti tainge tabatirwa madhiri ndainge ndava kuita zvinhu zvangu ndakachenjera, ende ndainge ndava kusataura nacho chikomba direct, ndaitaura nefriend yangu achitaura nechikomba. Then imwe friend yangu ndiye akabva azondiudza kuti since iye ainge akagadzirawo murume wake, ainge achida kuti ndinge ndichigadzirawo murume wangu kuitira kuti pakuzonobuda tichipinda muzviraundi at least varume vedu vasazoda kuziva kuti tinenge taenda kupi. Saka mukadzi uyu akabva azoenda neni kune vamwe madzimai. Takati taenda kwamadzimai vaya, zveshuwa madzimai ivavo ndakanyatsokuona kuti ya vanobatsira. Madzimai ivavo ndo vakazotondibatsira, then ndikabva ndazopiwa munamato uyo wandakanzi munamato uyu kana mukaushandisa makadai munamato uyu unokwanisa kukubatsirai, uye zvekare murume wenyu kubva nhasi haazombofi akazoda kurizina kana kuzonyanyisa kuda kuona kuti what is going on. So ndakabva ndaushandisa munamato uya, ndakanzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoushandisa kwemazuva awo anokwana kuita 7. Ndakadzoka kumba ndakubva ndatanga kugeza nawo munamato uyu. Zvandaita mukomanashi ndezvekuti ndaiswera ndakapfeka chipfeko changu chemukati, kana ndaswera ndakachipfeka paya, then ndaizoti pakuzonobika paya usiku murume ndaibva ndazomubikira nemvura iyoyo yandinenge ndashandisa pakuwachisa chipfeko changu chemukati, uye zvekare nekuzomupa mvura kuti ange achizonwa. Then ndaiva neumwe wandainge ndichitsamira, umwe wacho ndainge ndakaita wekuisa mupilo make for 7 days. Ndakati ndapedza kudaro, uyo wandainge ndakaisa mupilo make ndio wandakabva ndazotora ndikabva ndazoenda ndikabva ndazonoita tsvina. Ndakati ndapedza kuita tsvina kudaro, ndikabva ndazotora nhombo iya ndikabva ndazoishandisa kuzviwaipa ukuku. Then ndakati ndapedza kuzviwaipa kudaro, ndikabva ndazoitora nhombo iyoyo ndokubva ndazoiisa mumvura. Aiti paya kana tapedza kudya akati mudzimai wangu ndiisirewo mvura yekuti ndinge ndichinwa. Ndaingotora munamato uya chigubhu chainge chiine munamato ndobva ndaisa muglass, then ndozongomixa hangu nenormal water ndobva ndamupa kuzonosvika achizonopedza 2 liters iyoyo. By the time yakazonopedza 2 liters ndakanyatsokuona kuti ya munamato uya wandainge ndakapiwa namadzimai vaya, munamato wacho wainge wakashanda. By the time pandakapedza kushandisa munamato iwoyo ndakatoona kutoti yazveshuwa munamato wandainge ndakapiwa namadzimai wainge wakashanda, because ndaiti kana ndakatarisa munhu wainyatsokuona kuti ya munhu uyu asisina kana zvakawanda zvaanombogaya. So mukomanashi ndizvowo zvandakaita ndikaitira murume wangu. So kubva ipapo kusvika pari zvino ndiri munhu wekuti murume ndinoita wekuchita left right and center, and iye ndotozviziva kutoti pandiri haatomborina kana dhoo neni. Zvandinenge ndichida kuti ange achiita iye ndozvaanofanira kuti ange achiita. Dzimwe nguva mukoma ndinokwanisa kutodanana kana nabus driver ndigotoenda kumusha, then bus driver uya obva azondisiya, kana kuti ndotombogarako kumusha, then ndiri kumusha kudaro ndinenge nditori nevamwe vangu vandinenge ndichitofambidzana navo, ndozodzoka either netruck driver kana kuti neumwe mufesi anenge aine motikari yake. Ini handisisina kana control, saka ndichuya pano ndodawo kungoti vedare renyu vange vachindibatsira. Ndakadzokera kwavari madzimai vaya vakabva vazondipa mucheka uyu, vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichizoswera ndakauyisa kusikarudzi kwangu. Hanzi kunouyisa kwandainge ndichazoita kusikarudzi kwangu kwaizokonzera kuti sikarudzi yangu inge ichizodzikama, because izvezvi ndinoti kana ndikangotarisana nemunhurume ndinenge ndava kutonzwa kutoti something is going on kwairi sikarudzi yangu. Saka hanzi ndiko kuidzikamisa, but still mukoma ndinotongoona kuti nothing is changing. Ndiri munhu wekutongoti ndava kutokara varume zvezvo zvekuti hazvitomborina kana natural control at all. Mumba chaimo murume ndinogara ndichimunetsera bonde on a daily basis. Apa futi dzimwe nguva ndiri kubasa ndinokwanisa kutombodana chikomba chotombouya tobva taita ka1, kana kuti panguva yelunch tobva tamhanya tobva taenda kulodge tonoita zvinhu zvedu todzoka like munhu atova addicted. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. I think first of all vanzvadzi zvamunokwanisa kuita, if you can try to have self control. I think zvizhinji zvinenge zviri mupfungwa, kunyange addiction yacho kana muri addicted kune vamwe vanhurume zvinokwanisa zviri mupfungwa. Saka kana mukakwanisa kutanga kuzvidzora, telling yourself kuti muri mukadzi wemunhu and you do not need to have multiple partners, that is where you can start. Then spiritually vedare kana muine kwamunozivawo futi kwekuti vanokwanisa kuenda vakanobatsirwa, let us try to assist in the comment section. Ngatitaureiwo navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma handisisiri munhu uyo wekuti I consider myself to be a normal man nekuda kweizvo zvandakaita. So amai vangu vakashayika. Pavakashayika amai mainge muri mugore ra2016. So mukoma amai vangu ndini ndakatovachekeresa. Ndakazvitanga ndichiri kuno kukujoni, ndainge ndatova almost a year ndichingofamba ndichitsvakawo vanasangoma. Ndichitsvaka kudaro ndainge ndichidawo vanasangoma vaikwanisa kuzondibatsira, but mukoma mukufamba kwose kwandainge ndichiita ndainge ndisina kukwanisa kuwanawo munhu akandibatsira. Like vazhinji vacho zvavainge vachindiudza ndakambozama kuzviita but zvainge zvisingashandi. Mumba ndakapedzera ndava nemishonga yakasiyana siyana kutoita sekunge ndainge ndatova n'anga, but yainge iri mishonga yainge ichinzi mishonga yacho iyoyo inogadzira mari. So mukoma nashe ndakabva ndazoti apa zvava kutoda kutoti ndinge ndichitomboenda kumusha. Ndopandakabva ndazodzoka kumusha ndikabva ndatanga zvekare kufamba. Saka ndakazoenda kwamutoko uku ndokwandakazosangana nelink. Ndichiendako kwamutoko ndainge ndakanzwa kuti kwainge kuine rimwe bira rainge ririko. Ndakaenda kuya ndichiti zvimwe kuda maybe midzimu yangu inokwanisa kuzondichenurira makwara angu sezvo izvi zvekuromba zvainge zvichiramba. Ndichinosvika kuya mukoma munongoziva kuti panenge painewo vanhu vane mwoyo yakanaka, vanenge varipo zvekare vanenge vaine hunubu mukuzonotaura. Manje neumwewo iye akabva azondiudza kuti ainge asingakwanise kundibatsira personally nekuti mudzinza mavo hazvitobvumidzwi kuti mukunorapa nekubatsira kwavanoita vange vachizobatsira vanhu vaya vanenge vachida kuromba. So mukoma ndakabva ndazopiwa mafone numbers, then ndikabva ndachizoenda kumount Darwin. Ndakati ndaenda kumount Darwin kuya ndokwandakabva ndazorombesewa. And pandakarombesewa mukoma, chinhu chandakapiwa, it is something that is very funny because nganga iyaya zvayakaita yakangoenda ikabva yangonotora chimwe chitanda, then ikabva yazondipa chitanda chiya, ikabva yatonditi ndiye achava munhu wako uyu achange achizokushandira. Ndokubva tazodzokera zvekare mumatare. Takati tadzokera mumatare muya, then pane dzimwe mhiko idzo dzandakazoitiswa. Mhiko dzimwe dzacho dzakashandiswa vana, then mushure mekunge tashandisa vana vaya pamhiko idzodzo, ndipo pandakabva ndachizoudzwa chokwadi. Manje ndikabva ndanzi stage yatainge tasvika, stage iyoyo yainge yoda ropa. Ndikabva ndati panodiwa ropa rei? Zvikabva zvanzi painge pachidiwa ropa at least kana ndaikwanisa kuzochekeresa amai vangu. Ndakarwadziwa mukoma. Ndikabva ndati ko painge pasina here imwe option? Zvikanzi kwete bodo, hakuna kana imwe option. Si option yainge iripo yainge ingori option iyoyo yekuti ndinge ndichichekeresa amai vangu. Saka painge pachidiwa ropa raamai vangu. So mukoma ndakabva ndazobvuma. Ndinorangarira musi uyo wandakachekeresa amai vangu wainge uri musi wa21 August, ndo pandakachekeresa amai vangu. So ndakabva ndazonzi amai vangu ava ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunovasiyira mari. Ndichibva kumount Darwin kuya ndakabva ndazoenda kumusha, ndikabva ndazonopa amai mari. Ndichivaudza kuti ndainge ndichida kumbomhanya ndichienda kujoni, but handina kuzoenda kujoni. Ndakabva ndazodzoka ndikatanga kugara kumba kwaimwe friend yangu kuHarare uko ndichingongwavha ndakamirira zuva rekufa kwaamai vangu. So vanhu vainge vachitofungidzira kuti ndainge ndiri kujoni. Ndo pandakazoudzwa kuti amai vainge vorwara, ndakamhanya ndichidzokera kun'anga iyaya sezvo ndainge ndakaudzwa kuti kana vakangorwara chete unge uchisvika pano. Ndakati ndasvika kuya ndo pandakabva ndazoitiswa zvekare dzimwe mhiko, but apa manje ndakazobaya glass nebanga. Amai vangu zveshuwa ndokubva vazofa. Ndakabva ndazoiswa messages pa WhatsApp. Ndikabva ndatoti ndava kutopinda mubhazi. Ndakangodelayawo for only about
a day and a half ndichizonosvika pamba ndichita sekunge munhu ainge achitobva kujoni. So mukoma ndokuchekeresawo kwandakaita amai, saka takazoenda zvekare kumakuva kuya, but ndakazoendako ndava neshamwari yangu uyowo ndakazoperekedza kunorombawo kuMount Darwin. So takaenda kuya kuya tikabva tazonotora ivhu. Zvino ivhu iri mukoma ndakazogara naro riri pasi pemubhedha wangu kuzonosvika ndichitanga kubata mari yangu yekutanga. Ndainge ndakaudzwa kuti each and every time pandinobata mari ndinouya ndobva ndakamura ivhu riya ndobva ndaenda ndobva ndanogeza naro kusvika ivhu riya randainge ndakatora kuguva kwaamai vangu kuzonosvika richinopera rose. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Ndokusaka ndakuudzai kuti zvinhu zvandakaita I don't think kuti ndiri munhu atombori normal nekuda kwezvandakaita. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ya mukoma zvamakaita zvakashata, shuwa kuchekeresa mubereki, your own mother who carried you for 9 months mova mavachekeresa, asi ngatitaurei navo mucomment section.